Chadonha chadonha nevhanjo. Muharare hamunungwi mari, hatingauyi kuHarare kuzonunga mari. Mari hainungwi muHarare, saka ukaona vanhu vachiita nunga mari, iwe siyana navo. Vanotenga panana mupedza nhamo, magaba, flyover, muchitenga madhishi nechichi, ndokwadzakazara mbavha idzodzo idzo. Vakaonunga mari vanokuti hande toverenga mari. Iwewe ziva kuti yaunayo yawabva nayo watengesa fodya yakakwana, ndo mari yako iyoyo. Iyi yekununga, haa, chero mukabvunza kuti vana kuti vatisati tambonunga mari muHarare, ungauya uzonunga mari? Hakuna mari inonungwa muHarare. Then muHarare hamuna munhu anopinzwa basa. KuHarare hakuna basa, kuno basa riri kutonetsa. Saka iwe unofamba wonzi kwanzi wapinda basa, basa haripindiki nyore. Saka musapinda basa, musanunga mari. Then vakadzi, musangofamba muchipfimbwa. Kune vanhu vanonzi manyengisto.